Welcome to Unit 3, Grade 7 Maths, Numbers, Numeration Systems. My objectives edu. By the end of this unit, you should be able to read, sign Roman numerals. Ndio number 1. Number 2, convert Roman numerals to Arabic numerals within the range and vice versa. Saka mofunga kuziva kuti ma numbers kana kuti ma numerals anonyorwa nenzira mbiri primarily. Tine nzira inonzi Roman numerals. Iyi nzira yatiwanza kuishandisa, nzira yatinoshandisa tese yatajaira anonzi ma Arabic numerals. Saka ndikaisa example panapa yekunyora kubva number 1 kusvika number 5 techiti 1 2 3 4 5. Panapawo techiti 1 2 3 then towatati 4 topedzisira ne 5 seizvi. Saka let us look at our flashback. Flashback yedu iri kuti convert the following Arabic numerals to Roman numerals. Saka pa A pedu kana tichiti 1 kuma Arabic numerals, kuma Roman numerals tinongoisa this symbol. Kana tichiti 2 inenge yava chi zvimadeshi zviri 2 3 tumatanda utu 4 manje tinotanga taisa 5 tozoisa 1 but ka1 kati tinokaisa kuri ku left. Tikati 5 inenge ingori v seizvi. Ko 6 ndi v nekakaita ka1 kumberi. Samuda kuti mutarise musiyano wa 4 na 6. Ko 7 ndi v then 2 tumatanda 8 anenge ari v netumatanda tungani turi 3. Ko 9 manje ndo patinenge takutora 10 toisa katanda kuno uko. Mchazoona kuti 9 na 11 zvine kakufanana. 10 anenge angori x, 11 anenge ari x seizvi. Sandoda kuti mucherechedze futi musiyano wa 9 na 11. Saka izvi takazviita grade 6, grade 5, grade 4 revision. Then kana iri 12 techiti x anova 10 11 12 seizvo. Saka iyo ndiyo flashback. Kana makanganwa munofanirwa kunodzokera kumanotsi enyu grade 6 negrade 5. Tichibva ipapa tine ma keywords atinosungirwa kuzoziva by the end of this lesson. Arabic numerals. Ndatokuratidzai kuti atinoti ma-Arabic numerals ndiwo manhamba tinongoshandisa nguva dzese. Ma-Roman numerals ndiwo atanga tichirevisa pa-flashback. Tozoita inonzi numeration system yatoda kudzidza pamusoro payo.